Koma nyika hako kumba uko. Hawakakumba? Handisumbomona kuti ari kupika na bhara chairo harikukumba, handisuzoti izvi kuitika. Manje munobvunzeni nenyaya dzemurume wenyu naye Meguru? Pamunini kumba hako manyika uko. Apa mukubva kuchechi? Ndiri kubva kuchechi ka. Pamwe ndinganobatsirika. Saka zvanzi chikuchechi kwachina ndina chandikutomboziva nenyaya dzemurume wenyu naMeguru. Hapana zvataurwa hazvo, saka ndachitoti saka vakaenda kupi? Handisumboziva ini. Tanga ndangobuda ndiri kudzoka munhu hapana. Mhena kuti muchaita sei hapana chandikutomboziva kuti vari kupi. Nani megara mese kumba kwenyu koku? Papa ndachitoti ndiuye kumba ndinzwa kuti bamunini makamboonawo here mukoma wenyu, ndikati pamwe zvimwe makamutora. Ndine naMeguru. Handisitomboziva kuti vari kupini. Inga zvakaoma. Pakaipa moto watsvaga Meguru. Vaindotangira papi? Meinoti muchaita sei? Zvakaoma. Zvandachifungidzira kuti pamwe bamunini ndo angaziva kwaari. Bamunini wacho tombodawo kana zvokukurukura neni, toziva zvipi? Toziva zvipi manje? Ndakazviparira. Ma-exercise akundirovesa right. Mvara menda muchimbondipusha mubharo umu. Manje kuzokupusha manje ndaneta kakuswera nakabata chinhu ndogara nacho futi. Zvinombodiwa mukoma wangu kuti muchimbo pusha so zvakaoma. Asi aiwa wagona. Handiti. Akoziyi kana kumboona sindabvumirwa kana kurova ma-exercise. Handiti. Apa tinombogara pasi ndaneta. Ndambozorora. Ndaneta Mufuna mboita muchizorora. Ndaneta kozi ungoziva nyaya dzachona panenge pakaipa. Amaele nukuya vaitsvaga zvairimo wani mudanga mavo. Uchadzoka? Usachitoti pamwe chakatojiwa zvine makodo. Achina ichi. Naye vanonyanya maya. Havachengetedzi huku dzavo, vanongovhura dzinongofamba negomo rese. Saka vagare pasi. Vagare pasi vanofamba. Ndaneta nawe. Tasa mukadzi wengozi. Zvakaoma. Zvakaoma aiwa. Neumapisire kuenda zoya haazvinzwi. Kama. Kana murume wacho une mwoyo murefu uya. Nevari vedu vakatorambwa kare. Ndiri nenyaya yangu imi masikana imi. Ko chii chaitika musi uye kudare? Musi upi futi? Kwasabhuku. Makutaura pavanhu futi nyaya iyi. Asi muchiramba munokutiudza nyaya asikana. Kanyaya kana wakaudzwa nditi akuchataura kapakazara vanhu. Takata kuti tingozvitaura kazvingobuda pachena. Iwe andakukudza here kuti zvakanzi munhu anenge aita makuhwa huku. Hazvini zvingori zvisina nebasa rese zvinaye madzimai. Tati hazvina kana basa, tangotaura nyaya paya. Teingoti zvinongopera zvakadaro. Amusadaro. Saka nongohakira atiwadishi. Inyika akusi kuhakira. Inyaya nyaya yeka tatofunga kuti chatotaurwa ipo pai. Eka. Takangoti tokotaura kuti aibva kwakitsi. Kana yangotaurwa inongobuda pajekere, yongotaurwa zvopera. Padara munokutaura zvekwakitsi, wakati makanditi iwewe hausiri wakazvitaura here. Saka zvinenge zvine basa rini asikana. Huku asikana ndinadzo here huku ndakati. Chokwadi chinongoteera muridzi wacho. Takangoti nemo sezvindimi vanga matiudza. Zvino ndakakudza kuti nini chaita sei? Ndichairamba. Achizobuda. Isawe papa utogona utombondoresa ma-exercise aya. Ngoma. Ndazoti zvangu ndichitobva unorwa karondi kangu ka. Hanonoti chii ndasvika pazasi apo unosangana nemadzimai enyu. Zvanziko iwe ko vamanyika havakukakumba. Kati ko vamanyika havakukumba? Zvikanzi tatukosaka vari kupi ko? Zvikanzi handisitombozivawo but varadza havo vakabatikana. Handisitomboziva pakafika gemenza. Mene pamwe mwachibobva unobvunza kumweya futi here. Amen. Handangoti aina handina chandikutomboziva ini ko ndezvekumba kwenyu zvino handisina chandikutomboziva kuti vari kupiwo futi. Ndotanga hangu tongofamba hangu ndakutoenda zvangu. Kana zvazvemagemenzi ndofunga uri kubva futi kwamadzibaba Kizito kuye vanzwe Meguru wako. Kwamadzibaba Kizito havabviri. Ravakuratidza kuti vakabatikana. Vanofanira kutobatikana because vode vaizope ine handinayo mumwoyo. Vaifanira kuzotoita action dzekuti vatsvage ndiri kupi. Umwe mwe utomboti ndivaudze kuti ndini nawo. Pandazongoti kanombowasiya dambowafixa mwana maya. Watogona iwo. Ndomboti ganombowafixa. Watogona usina. Bado wakabatikana. Moyo wangu warwadza pato. Deo vanga wabatikana semabatikiro andakaita inini.
vanga vasina deva vasina kuita bva wakaita moyo unofada uko kumanhenga uko achiti ndikunoshandirwa wachienda kunoswera ukupawa papo vakakanganisawo futi aichaipa handichatovatrust kuti vari kubva kumasowe zvishuwa vanenge vari kutobva futi munoona madzibaba avo kisitiweyo havanzwi pamwe futi negura wacho unonetsa unozonetsa manje kuchajo hauzoziva kuti zvavo chaizvo ndezvipi atoti asi ndatoposa padiki-diki ndakuti wakuzoti ndinavo vari kumba uku ndazongoti zvinonozonetsa futi ka vaunozoti pamwe hameno obva vasungira kana kumwa mushonga futi vari stress futi dzekutsvagai aiwa itombowasiya vakadaro but tepiyo ainge iti stress inenge ichitofara pamwe ngotsango kweka inyaya kuti anga yatondiona pamwe papaine chemoyo kutohepila kuti haya baba vevaenda amene tongozviona varume vanongofamba mese mese vachinzi zvakasiyana-siyana saka ndototaura kuti ndakatoudzwawo ini saka ndakatofunga kuti musi wenyaya uchataurwa oi baba kana mukatoiramba pasisina yatofamba nyika yese yatozara zvatova pachena izvozvo asi mukanzwawo nevamwe vanhu vakawanda ndimukona kuti munhu sakuiziva ameno ini ndakatoisirwa meseji kamusumu ndikati naimi kwenyuku kunze kuti kune murume wakabatirira pabhara ndakati ndipo iziri nyaya iyo iwewe chaiye ranga watotanga padare oraba iro rara koi ndakazviramba ini zvino uri kumuziva munhu achakakubvunza ayo ndiba mukuru wangu tondibvunza ndikati aiwa nditopoiziva zvanzi imi hamuiti meni mukatadza kutiudzawo kuti kwenyu kune munhu akabatirira pabhara ndikati aiwa aiwa inini vanhu vanongofamba vachitaura kuti ndiwo wakataura next time handokudzidzimwe munoziva kuti mapepa ese ndindogara nani aiwa unobata zvipepa saka nyaya yekuzoda kunditengesa iye muchajambwa nenyaya aiwa zvakambogona kundisiya ndiri mumba kunoita 2 days vari kubhawa wozoita stress yekuti vandishaya nhasi guraka kana pandaona uchiuya soka ziso randavapa ndatomboda kutomborwa mbama wachingosvika kaka ndatomboda kutomboregedzera mbama zvakaoma pakaipa asi wagona wambondiroisawo maexercise nhasi yamufanira kuti muchimbofamba pamangwana futi totsvaga kuenda kusina vanhu futi vakawanda futi kuti musaoneke zvorema futi kuti bhara racho wafamba namaoko roswera aiwa zvinoita zvakanaka mukoma wangu hapana chinoto kana tichatsvaga munhu wegiraindi tomboridambura mubata aiwa zvinoita zvakanaka ngatingoona mambo vakanzi vauya vakafambira nyaya dzacho aiwa zvinopere asi zvakaoma aiwa hapana zvakangomawo zvazvo kuti zvinozvitoripo but zvinoita zvakanaka nomomato nechidzidzo pamwe ndimwari futi aida kutoona kuti muone matrukalazi mukadzi wenyu futi kuti handini mazvoona kuti abhana kwamaienda naye kozvoratidza ndikasvika ndema mari kutorwara zvoda tofa kaikwa kutokusei muchitorwara sepapa ndangondisiya futi ndakatandisiya ndokungotambura akusiyai futi ndimwari pamwe paite chitoti zvinhu zvezvo zvakatoti pamwe ndimwari akatozvirongo kuti unoda kuti uone mukadzi wako asi ndangu ndagara ndakaona kuti amegura akava problem asi pakapotseka saka this time patiri kutaura ka ndokumbira kuti mudzikambise hana handiti ndimbomwira imwe yaburwa kune imwe sadaro ini makandiona ka zive kuti mapepa ndendinawo ese unotaura muchibvunza kuti imwe ipiko yei yabakosvia asi pane muyaburwa nyowani ndogara nyaya ngamazviziva tudzesi amai manyika ka amai manyika nzodizvi akudanana nabhabha meni uya vanochiprofita kizito profita uya mamuziva ka ivo vaya akudanana naye imusadaro izvezviso vakauya kumboku zvakanzi naye bherida makamboona kune murume wangu here mumaziva kavai muchakaende bva vangotiza murume akaonekwa akafizuka kumboku akafizuka akazvitora pepe mucheno wakiitwa namai ndikiri uyu mai manyika washata megoita mucheno wei murume achigwara ndisiye kudai vanotoenda kunofadaya ikakumanenga uko imimi mubva mainyarara bamnini ndo vakatora manyika ari kumba kwavo wakatouya bamnini kumba kwakandiudza saka amai manyika vari kungodzengereka saka mimiwo makabvunzwa nyange makavaona siyanai navo ngozi isu tatambe nemunhu anoti achifambira punishment yacho yakaoma sure izvezvi yamwedzi mingani asi atova 3 months ndiri pabhara uripo chete pabhara
Pachita ndikunotsvaga madzibaba kizito ndoda unoshandirwa aya matodzidzawo kaenda ipapa kuti tiwe ndozvipa ndiseti kana takataura mimi toti vamwe toda kurwadza tsata izongozisiya tinyatsobvomba kwenyu ndivavaya meguru but titaure mema kuti vamwe toda kukuparadza mereji yenyu nemukadzi wenyu tongoti garisane nazvo tongogona katifambe titsvagawo zvedu zvekuita. Nyaya yepuresa meguru wako ndiyo yakatuma kuti hai mimi muchibvumawo kuti kuzowa pressure naye mukoma ovai muchitongwa nemukadzi unongoziziva vakadzi vanofamba vanobata vanoita sei saka pamwe pacho unobotangwa nepawa kauzopedzera watodzikama utoona kuti panapa ndinda ndinenda mukadzi panapa saka unenge wakutongoteerera ndofunga kana kutobikiswa maitobikisiwa obvious kutowachisiwa obvious kuona tazosvika pakuita izvi zvinhu zvatobvira parefu aiwa zvinoita zvakanaka ndo zvatatu kuti akutongosviga mito ndozvitongoripo imi muone bhara renyu muripo pabhare baba inyaya yakutongofanira kuti iende kwamambo kozi ndagara aiwa apo kwamambo ndokwaiuda kutoenda apa zvakutorwadza manje apa zvakuti zvifanira kuenda kwamambo kana kwamambo kwacho menozvo vachatongo vachitochiisa mambo wakauya vari mambo unoona bamne ndakati chini nyaya ndakati murume wanga anomboya kumba kwenyu here anzi aiwa ndakati kudi nenyaya dzenyu idzi handiziveni ndakati ko bhara ririko here zvona nzi bhara riri hariko musazotaura asi kana ndakazvinzwa handivokona kuti nyaya dzacho dziri kukura chokwadi saka motaura kuti sabhuku otozviziva kuti murume asisi kokumba aiwa handiziveni handisi kuziva nekuti vakangouya vachibvunzwani inini zvinoina handina kutombobva tiendai kwasabhuku ini aivanofana kutoenda kunobvunzazve kwasabhuku hatinombozvifunga ndakava tichiregedze kuramba tichidzoka pano bhosi dzinosotizvimbira kaisu imika asikana ndingori munhu asingade zvangu zvemakuhwa ini zvimwe zvinhu ndinonyarara ndofunga munondiziva kuti makuhwa handidi handitoda chinonzi makuhwa ini vanhu vese mfara ino vanotoziva kuti amebhiridha munhu ari asi mune mechitiudza mashoko anoitika muraini saka makuhwa acho munomusinga madisei wokwamuri makuhwa naye matori makuhwa zvode muchingogara zvakumba kwenyu mungoriziva saka kubva nhasi ndozvandi kuti makuhwa here kwandirikumbangotaura anomuziva kuti isati muri kumba zvitu sewangouya munoziva wakangoti dzvutu dzatoshota ipapo ndikutoita ndichitarisa kuti kumba ukavasati vakuenda kaonekwa ndiri pano mhai nanaimi munozikanwa ka murume wenyu haadi kuti mutandare nevamwe murume wakaoma atomboti murume wakaoma asi akanaka aiwaka ndosaka ndikutaura kuti takazoita makuhwa padare paita hakuzodii zvagara maoko ngazvibude asi ini zvandikutaura kuti ngazvibude asi zvisina masitani edu mukati ai pamwana vana kana basa isusu totozikana kuti patinenge taungana ndonyaya baba vakwangu vaivaya musuya kubvira takamira pakunzi vakavona vakadzi ngavafunvamwe vakazofara kapadare pai zvikanzi zvenyondorana padare avaziita tinonyondorana isi tinopenga mapepa tinoawana makore taura izvi zvanofunga ndine kabvepu kangu kenini nechivanga ndakakuda kukudzai futi nyaya idzodzi makadaiso pabhara pakunoita kungetenda kukuomesera ife aiwa kunamira pabhara zvicharewa kuti ini handigona kukupa maadvice kada kuti tozokuona ibva rima ndikunyara kuti kanozouya futi makadaiso pabhara ndozvitsanangura sei mukoma vakababhara ipapo ndo panozorema manje katovati vakatora rakanamirira zvibude futi kuti vaudze kuti vakatora rakanamirira kwezi obvious kwezi akakutondipa pressure kakutotida kuti unoona kumba kwako unogaremwo kwezi ndakamuzati kwaenda mukoma wangu zanzi hazvina basa kwanditi mukoma wako chitomuona futi murume uda kuti nonoti unintroduce kune mukoma wako kamanje apa chakunetsa manje nhasi futi ndatokamisa kuti aiwa chimbomira chichi sezvakaoma kana tinongoita unge style ungoti imhenyu mema wangu batowo bharoba nemema kuri batowo zvimwe vationa padei kuri kunzi nyaya haisi kuzikanwa mudunhu muno ndaigona kuti aplane kuti togona kuti ngatifambe hedu murodhi kusangana nawo kakutobvawo bhinduro uko hai zvakazitongozvizivawo karungotiwo kune vanhu kunzanzi kumareni kwenyu une munhu akanamira pabhara but mani ndongokati haindoswera ndiri kubasa kaiti handizoziva nyaya dzevanhu nekuti handingazozvitsvagawo osvika futi ona ndakabata ona ndima akabata imtona ngoita unge style kandokurodhire madhaga umu
Mwetonge mimi. Batisa zvibude futi because vanhu vemuraini obvious vakutoziva kutoti buda kwandatoita panze papa idzi kutongwarira zvototi ndikatoonekwa nyaya yacho yakutofamba futi kunzi vachitori pabhara apa ina chitotiwo zvandauya kwauri kumba kwako kuaiwa ndichagara ndiri pari safe But abu saka ndokati chima nje kabebu kacho manje. Kweza vakutoda plan svina. Kumba muchiri kuzwa musiwo ndakakumanyisa ine sando. Kuimba mai vanga ndakagara navo mai utano veve muzotonda nezvei. Amuona kuti unonga wangonyarara mai vai. Kwemwedzi ndzamama dakuya kuzobvutitsa. Kotanga tinenge zvisimo musoro. Asi mupurisa wasabhuku ere uye. Kana mugavhimenti yatiti. Vanogavhimenti mai vaya. Anoda ungati pamwe musiti nechei. Anokazona vakasumudzwa kwanekeni kudare. Mimika Vane chigaro mai vaya. Hurumende vanacho taura izvi. Mimika Zvisisika. havane chigaro kuhurumende mai vaya. Taura izvi. Kufira mujeri. Ako kuda kungotaura. Anokupfekerai mazirengenya. Ida kuhwa kwenyaya yekuzofamba sei. Inokana zvakadaro namai vaya atibudirira sikana. Taura izvi. Kozinharo dzatakaitisa kapai dzero dzotitese takataura. Taura izvi. Ndavana chakadaira. Saka ndakakumhanyisa ine sando ipo paye. Asi mamuri right paya. Ungotori right. Mamuri right. Takatoona asi mamuri kashata zvemamutori right paya. Ungotori right chokwadi. Ndinofunga ndinochiona. Zako dzikatsanza. Kundakakurira kwaHarare kasikana zvekuda varume izvi zvakundonzwa kumaruzeva. Kana tangova tese bvu. Maruzeva tangofanana. Asi zvinane pautatu hwedu katika makuwa unokasira dzinosenza zvine zvirei. Ndosaka ndakangwara ndakangwarira. Akagona ipo. Ndakangwara. Mai Mimika kutonzwa achihana kutorova. Mwari we kubva makaona ndakagara navo nyangwe makaremerwa neguva aiwa ndichasviki regai kutosvika ndakapfekedza ana yangu bhachi shamwari yangu zvayo asi ndoitya. Shamwari wenyu wakatangirepi kweni? namai vakadaivo vaya ndovakandidzidzisa kupwanya matombo. Saka moto achenda kuhurumende nematombo anochwanya. Aiwa zvinoitwa urasisa nhai. Munhu anotonoshanda muchigayo chenyu musina kana mari kwakitsi kuya kutosuka naye dhora iroro ramuka andambira kana pamwe hama dzana achibvayo mai vaya havambonzwisiki. Taura chokwadi unyoro hwacho makahuona. Mimika saka tavaona vatipfekedza hana dzedu mabhachi. Taura izvi isusu tofanira kutaura nyaya dzedu tiri vatatu nemuriwo mukanwa mangumo ndakuti chaira tunyama kana wangogucha zvechokwadi hotera mufushwa ino dererere kuno kuri rinodzurwa hadzi dzinoitwa sefodya mini anini zvinhu zvomera pasi inini ndosaka ndakarorwa nabhiridza anotozviziva asikana ndendinwetiendesavaravira pavira asikana we vanozotiudza mamwe mozosara muchibvisa macheya enyu mambotiperekedza vanozoti haimwe ndo madotcom zve ndinomawana anotida ndonakidza mabhiridha vanokudai ndadiwa kane murume wangu ndakazviona asi kuti vachikuvakirewo imba svina hapasisina matotanga makuhwa zimba rakavakwa matotanga mukadzi wabhiridha ari kubuda muimba ine uswa imba yedu yekwaHarare munoiziva ini ndakangonetswa ndoenda kumba kwedu vasikana vakakurira kumushana zvakaoma zvokwadi upenyu ngandinonozvidyira nyama uchagara munyama imomo ndotomugara munyama munondiziva kapai kuti mukanwa wamangu ihotera musazochema pamberi apo aiwa nandicheme kufiwa nani ndakuchifunga zvakangooma zvega zvega itai musi unofarwa koko koma kutobika nguva dzekudzoka here aiwa mukadzi wangu wakunyanya usakuzinyanya here kondanyanyei apo wakundijairira aiwa kujairira nakweyo ndonduraya nenzara chituru chekuti ndigarire
Ndara ipa watobika wana wakona. Ndabika rangu ndege nasa. Aiwa, indatodya ini wakandiri ndakatoguta ini. Asi ndotoridya. Ndotoridya ini mazesa andozvona kuti nguva dzakadai so dzakashata. Ndidzodzo ndizvozvo. Konda be. Konda ita sei. Ikonda ngouya wana. Iri ndora ndiri kuzodya sadza. Ndiri kutoridya. Sadza ndiri kutoridya iri. Ko muriwo mabika neiko? Mabika nei muriwo? Muriwo ndabika iyo. Ndura kutoziva muriwo wabikwa. Pamwe handidye izvezvi so. Unogona kunyima neakaguta ka. Zvako izvi. Sadza ndotoridya. Eni mazuva ese nguva dzinodzi ndendiri ndega. Wazvona kuti pamba panobohwa ka? Ndizvozvo. Mandi kutogara panapa. Kutokugaririra uchibika. Unoenda kupi? Nhasi naenda kumakuhwa. Unoshanga wabvunza kuti munhu wangaenda kupi. Aiwa. Nhasi kubikirwa nhasi. Handafara iyo. Kubikirwa. Imbori nyaya yeiko yakunonotsa kusvika nguva dzinedzi usati wadzoka pamba? Inyaya yekwamanyika ka. Saka muri kuti nyaya inongopera. Hama neshamwari dzisina kuziva. Nyaya yekwamanyika. Zvikumbonzi kudiko nyaya yemanyika? Itodzika. Maitikira dziri kungoita iwaya. Saka ukagara pasi ka hazvibude. Asi wewe wakutsvaga nyaya dzamanyika ini ukati ndisataure nyaya dzamanyika. Ini ndinofanira kudzitsvaga ndinoda kuziva kwadzakatangira nekwadzinoperera. Nekuti nyaya idzi ndedzangu inini hadzisi dzako. Amakuhwa. Kusvika iko kuri kusina kusvika kusati asvika kumba nekuda makuhwa. Musi wandinobatwa inini. Asi ndozvigadzirisa ndibatwe. Abhirida. Madam. Abhirida. Madam. Muri kuitei imomo? Pakura sadza. Pano apa pakurwe sadza nemunhu asina kugeza. Sadza rakati kudii pano? Sadza haridyiwa nemunhu asina kugeza. Rega ndosumuka nditoisa mvura yenyu yekugeza so. Ibvai masiya mapoto angu imomo. Mirai zvenyu, mumirire kugeza. Right. Ndakundinyima sadza rabika. Odya sadza asina kugeza. Ana apadyiwe sadza nemunhu asina kugeza. Ene ndichatori pakura sadza iroro. Ndetigoridya tese.